zvinhu zvinovava izvi. Sekuti tozvidzura bvudzi. Bebe, wambondikwenera wakashoma mbichana shamwari. Musoro wavava uyu. Ah, unodzoka manje manje kani. Sautotigerwe kupi? nemabhachura asi Aiwa, mama taura kuda tigerwe kupi? Tiende kuikoneti. imama muzvizivi kuti ukagerwa nevakomana vemhanda matsipa ava makwene hapere mumusoro Haona manje woshaisha kutaura apa. musati ha ini ndichikuudzai pano zuva nezuva asi hamunzwe Wazviudzwa naani izvozvo? moda kuudzwa nani ini muchiona musoro wake kutoora siyanai nenyogerwa nemabhachura Saka vodini, vofamba pakanyorwa pamhanza iri kuti riri bhachura. simamunzwe manje ameno enyu muchazara manyowa mumusoro imomo.